Ndepi German. Bozo kuti mdala muri sei mdala mino. Yaiwa muita muchitaurisa kuti zvinyatsofara. Yeah. Munoitwa wani? Ndoitwa Zibhuru. Munoita nezve? Ndoita zvekuimba. Munoimba musambo wakaita sei? Ndoimba Zimdancehall, conscious nereggae. Oh. Kopa madrama ube. Madrama ndiriko kuma comedy. Ngotaona negiya ke. Zvokutoimba zvekudaro? Zvekuto vanhu vanoonawo kuti munhu ari kuimba ndinotry. Wakatanga rini? Ndakatanga 2018. Okay. Nemarekodzi mangani? Marekodzi angu nawo a12. Mashoma ndakatozonyatsotanga last year papandemic rekwahospital. Oh, 2021. Alright. Mune freestyle amukwanisa kutirovera tingonzwa kuti zvinenge zvifamba sei? Ndokwanisa kurovera. Rova instrument yacho tinzwa kuti zvinenge zvifamba sei. Okay. Na sister Nyado ari paside. Sister Nyado muri kweli? Oh. Anditi na Junior D. Yakaro. Zibhuru. Arine uturu. Ayo deko airi aizi. The realest, the baddest. Zvakatanga ndiri mudombo kundichengeta maive neshongo muchitengesa nyama yenongo muchitsvaga mari chokuvarungo kuchikoro mukandiendesa baba vashaya muna kunditengesa nyangwe zvakaoma maindichenesa mwana wenyu mundinditarisa mama ndokutendaisei aine zvamakandiitira mulaifi ndashaya ndouya nei mama ndokutendaisei aine zvamakandiitira mulaifi ndashaya ndouya amuna kuda kurorwa futi makafunga vana ndovaisa kupi kuvachengeta ndiro rangu juti mama let me tell you the truth makandivera kubva ndiri mudiki ndanyora chimbo ndapinda mubhuti ndashaya kuti ndingauye nechipi naindota sei baba shupi dai ndine mari ndambotenga zichipi rudo rwenyu mama ruri chipi pamari ndangoita mupfupi dai mama kakaipa chimbodzima saka kakarekodwa nana kakarekodwa naDeco Beats. Ndokupi Deco Beats? Ndokuchitungisa. Kanonzi mama inongonzi mama songo kanotorira kanorira paredio paredio kanorira ikaka. Alright. Wakamboita kana show kana wani? Mashows ndakamboita. Kupi kwacho? Kunyatsime pachipanguzi nekwalanders kwakawanda kwatoenda tichita mashows. Iwewe manje zvikudaro? Zvekudaro wega vakakutsigira pagame rako? Indowanzongotoendawo ndichitonotsigirawo. Alright. Wambopiwa mari pashow? Zvokungotambidzwawo nemafanzi vanakirota vanhaka ipo rega timbomba something. Asi chebasa hapana? Chebasa zvaizvozvo hapana. Zvinhu zvakaoma? Zvakaoma. Saka shedhura ungori ne1.5 chebasa chiswa kupe furu. Ipapo ndo pakaipa ipapo zvamanje manje. Kumai na baba varipo? Baba vakashaya but mama varipo. Watunogara unobva kupi kwawapo? Kwachihota kumahoseko. Ndokwawatobva? Ndokwandatobva izvozvo. Kwasadza? Kuarea iroro. Alright. Padunirani? Vanonzi Samuriwo. Alright. Saka ungwavha uchitrayida kupinda musystem? Tinongongwavha tichipinda musystem ungotrayawo kudaiwo tikadedzwa kumashows tongoendawo ungonzoye transport oneka dringi mbichana. Kuri kuti mborongoma mashows kopavhala una zvakarongerwa nekwarandazi pavhali papa. Chinoitika manje tendisina ma-instruments acho PA system inenge isipo. But zviri kunzi kune munhu aitobvarura nebhanji cheche. Tambudzira ungora nelepazi. Lepazi yacho napanda mic, panda maspika chichi. Saka ndazodora vana bhari nemaspika.
Amaspika vanenge asina matwitter sound chainyatsobuda vanhu vanenge vakutonakirwa nezvi rekuridza kwete zvemunhu ari kuimba sound rinenge rakatama. Saka muri kutarisira zvihombe pamberi apo? Haati kutarisira zvihombe pamberi ipapa. Iwewe nekuona kwako iwo chii chakamisa music yako? Nyaya iripo handisandane sponsorship. Saka ndiri kutoitawo zveungodzo, ukatengesa tuhuni ukaita seiwo mari iyoyo womboisa kumarekodzi wombonopindawo paridhi. Kumusha manje? Ayo ndenichitoya futi kuno kutawo kwese, handingoenda kwese ndichidaiwo kutoti zvinhu zvachona zvibatanidzi. Alright. Saka musha unogara nani? Kumusha ndogara namai. Auna ambuya variko zvavo? Mbuya havako, ambuya vakashaya. Alright. Aiwa unenge une shungu. Toshuvira kuti zvako zviite. Paunani mbakadara gafunoshezi. Aiwa masimbi. Auna kamwe here kanhamba unongodza uri Zibhuru kai? Sezibhuru. Genimbokuroverai imwe ishi. Tinzwa kuti uri weshuwa here. Wosi pamwe Juma. Zibhuru rine uturu airi aidzi the realest baddest ayo alazivega iwe kamwana kanyowani makaona here kanetsa makaziva here kane mutserendende imbikazere ukaita zvekutamba dzinorasa njere kamwana kanyowani makaona here kanetsa makaziva here kane mutserendende imikazere ukaita zvekutamba dzinorasa njere hona mvere iheyari ungati kanosenza mubhekari iro ganda kunge plastiki sejari kanenge kakazvarirwa mumochari ahona front ahona buti ukakaona hudi kukashaya futi andiko karikurira ndiko kane juti amatoko kabuti kamwana kanyowani makaona here kanetsa makaziva here kane mutserendende imikazere ukaita zvekutamba dzinorasa njere kamwana kanyowani makaona here kanetsa makaziva here kane mutserendende imikazere ukaita zvekutamba dzinorasa njere tarisa side pocket igomo charo pakutoda rocket akubva katakura kunge gonyeti kakomentwa naprofeti gumbo racho kunge chato ndofunga kana chitupa chine mubato unapocheleta adzima aunyebe. Saka yakarekodwa nanyunzi chii? Yarekodwa neRocks Media naRas Vega. Ari kupi Ras Vega student? Anoitira kuTodzina Enterprise kuISKI. Alright. Kwausati umboenda wana naChisport umbonzwa kuti Chisport handisandasvika but Yala Nation ndakasvika. Yala Nation naOskidi naRasnika paGalify. Alright. Saka zviri kuita ka? Mbichana tichingopusha tiri kutry kuti zvibatane zvimaworks aende kumberi. Galify isiro yenyu generation ndiyo. Ndiyo. Aiwa hatikukushuvira zvinonaka mbanana. Thanks. Saka unobatika sei manje? Une phone number here? Une YouTube kana phone number kana? YouTube zvese zvipo. Pa YouTube ndobatika pa Zibhuru official. Pa Facebook Zibhuru rine huturu. Pa Instagram Zibhuru official. Pa TikTok Zibhuru. Namba dzangu dzefoni i 0777 045 483. Uzita rako chari unonzani? Ndonzi God knows Kawendera. Kuitira kuti pamwe ndonzi Godfrey. Apo ndikina God knows bangu. Tinoda kuitira kuti pamwe pane vanhu vanogona kuda kukusponsor ka. Vanogada kutumira kana iko cash ka. Dzokerera namba yako nezita rako zvakare. Zita rangu God knows Kawendera. Namba dzangu i 0777 045 483. Handiti.
aiwa kushuwira kuti zvako zviite kokastyle kanonzi chikafashana akakafashana akazita charanza ndakawanira but zvakangouyawo zvega utoenda pasi vanondiziva vanomboziva nekumadhanzi mayanganezvenkaku saka unotoenda pastage wakanoa ndoenda ndakatodai ndo fashani yako yepastage tori fashani racho because munoona zvinhu zvangu zvakaoma zvakatinya saka ndakaona kuti ndizikanwe pari kuzonyanyoda mari vanhu vekupi nekupi vanenge vachida mari kuti vakuendese kumberi tikadrega ndimboita tumakomedi ndichisenda mumawhatsapp saka nangotanga komedi kuti ndichirisiya fashani hazvichatoi wapari kureza rimwe gauni unoenda kuneiina komedi unowanzoitira hakomedi chero pandendiri ndikange ndingori neaunaere kanyambo kachipapo hanzi hanganwa dzinosvota hanganwa dzinogumbura unotonzwa mukadzi akutokuti apa mune manetsanaka wotonzwa mukadzi akutokuti ndidzorere kwawakanditora kutokanganwa kuti akaita kutizira zvimwe zvinogumbura ma ende ukaona mukadzi anovirikidza nzara pamusoro pedzimwe kana kuti tsiye pamusoro pedzimwe kana kuti vhudzi pamusoro perimwe vhudzi hapana kachinomukonesa kuti kuita mumwe murume pamusoro pemumwe murume amen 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 munhu wamwari handiti aiwa uri kuendawo mberi saka ipapapa makuenda upi manje apa pandichibva panapa ndoda kuenda kuGalifrey pane ridhimu randoda kunopindeko alright aiwa ihope zvinokufambira mwangu murise hama neshamwari dzako nevatsigiri vako ndinoti murisei kwamuri ikoko vanondisimbisa vanofambawo neni vari kunditeererawo vachisimbisa kuti aiwa Zibhuru kumberi soso aiwa ndinotenda chaizvo yapo